vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Kana muchida kubatsirwa neprocess yecompany registration muno muSouth Africa, I will feel free to come to my inbox, then tobva tazoonesana kuti process yacho inofambiswa sei. Rekai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana Shimakadi zvenyu, please post my story. Asi kana mava kupostawo nyaya yangu, vigaiwo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 37 ekuberekwa. Ndakaroorwa apo pandainge ndichiri ne 21 years. Ndauyawo nenyaya yangu iyo iri kundishungurudza mupfungwa dzangu. Ndinoti ndikati farei, then ndinobva ndazotanga kurangarira izvo zvakaitika kumashure uko. Zvakaitika mukoma ndezvekuti mwana wangu akafa, asi mushure mekunge afa takazosvika pakumuviga. Asi tichinomuviga takabva taona kuti mwana uyu ainge achingobwaira, asi bhodhi yake yose yainge yakatonhora, maziso ake ndiwo ainge achibwaira. Nyaya yangu mukomana Zvizere yakamira sekudai so: ndakaroorwa nenzira yekuita zvekutizira. Pandakatizira ipapo ndainge ndiine nhumbu. Murume wangu ainge ari mukorokoza, saka upenyu hwedu hwainge hwakaoma. Taingorarama zviya zvekutamburira, asi iye murume wangu panguva yacho iyoyo ainge achizamawo kuti chose chaanenge awana aibva atanga aona kuti mhuri yake yadya ichiguta here. Kunyange zvazvo vamwe vake avo vaainge achifamba navo wainyatsokuona kuti vanhu vainge vasinei nechekuita nemhuri dzavo. Vaingoti kana vabata mari dzavo vobva vazongopedzera mari dzavo mumahure. Asi wangu murume munhu wekuti nayewo waitoona kuti kana akadzoka kumba aibva akuudza kuti uko tanhonga mari yakati, ndazoshandisawo mari yakati, plus ndanga ndiine zvikwereti zvakati nezvakati. Ende zvinhu izvozvo zvainge zvichindifadza kuti kunyange zvedu tainge tichiraramawo kaupenyu kekutamburira, asi wangu murume ainge ari munhu ainge ari honest. Then ndakabva ndazoitawo mwana wangu mukomana. Mwana wangu uyu mukoma akabva azobuda akafanana nevamwe vatete. Vatete ava vainge vari hanzvadzi yavatezvara vangu. Vatete ava mudzinza ravo ndingangoti mazuva mashomanana iwawo andakakwanisa kuvaona vasati vashayika. Chinhu chekutanga chandakaona pavari ndechekuti fesi yavo hongu vainge vakafanana nevamwe vemudzinza rekwavo, asi skin color yavo ndo vega vainge vari mutsvuku. Kudzinza remurume wangu vanhu vazhinji vanhu vatema, asi ivo vatete vainge vakaita mutsvuku. Ende zvichitaurwa zvainge zvichinzi ivo vatete ava vainge vakangozvarwa vaine shavi ravo remanjuzu. Kunyange zvavo vaiva vanhu vainge vachiita zvekunamata, but izvozvo vainge vachizviziva kuti vatete ava vaiva neshavi remanjuzu. Saka ininiwo ndakazoti ndichinozvara mwana wangu mukomana, nayewo akabva aita kubuda akaita kuti mbuu kuchena, zvekuti paainge achiri mucheche mukoma, mwana wangu ainge achiita kunge mwana wemurungu, asi waizoona nevhudzi kuti uyu mwana wemunhu mutema. Ainge akaita kuti mbuu kuchena. Achizokura mwana wangu uyu, ndaingoti pose pandinenge ndiri vanhu vaiti kana vakatarira mwana wangu ndo chinhu chavaitanga kutaura ichocho kuti mwana uyu ndati ndakamutarira ndikatarira imimi, makanda enyu akatosiyana. Kwesi kana kuri kunzi kana ndazofamba nemurume wangu. Vanhu vazhinji vandaisangana navo wesi kana ndiri ini nemurume wangu tichifamba tiri tose nemwana wedu, vanhu vaitoti ndati ndakatarisa mwana uyu ndikabva ndatarisa baba naamai. Zvandinetsa ndezvekuti mwana uyu kamutsvukiro kacho kaakaita, asi vabereki vacho vari vatema. Ende pane vamwe sekuru vemurume wangu vakabva vazototiudza ivo vachiti mwana uyu vainge varakidzwa kuhope kuti
iye ainge aine shavi renjuzu. Zvinhu izvi mukoma neniwo nanhasi uno hongu ndiri munhu wekuti ndinonamata, asi I am still trying to understand kuti chii chakanyatsokuitika, because ndakati ndichingonozvara mwana wangu iyeye ndakabva ndazotanga kurota. Nguva zhinji ndaiti kana ndichirota ndinenge ndiri kumadziva, but inini ndini ndinenge ndichiita sekunge ndiri kuda kumuprotecta, because zvairakidza kuti pane vamwe vanhu avo vainge vachititandanisa vachida kutibata. Vanhu ava vainge vachindimhanyisa inini nemwana wangu, vaiita sekunge vainge vachirwidzana nekuda kunditorera mwana wangu iyeye, but chaikonzeresa kuti ivo vatadze kundibata vanhu ivavo pachavo. Vanhu vacho vainge vachitorwisana vasingazivi kuti kana vazonditorera mwana wacho vachange vachizomupa kunani. Saka vaiti kana vandimhanyisa then vobva vazotanga kurwidzana pachavo. Vaizoti kana vatanga kurwidzana kudaro, sometimes ndaikwanisa kungoona kuti pamusoro perimwe rukova urwo rwataizonyanya kuenda kunohwanda maruri taibva taona kuti paibva pazoita kamwe kachamupupuri, then tobva tazongopinda mumvura muya ndobva ndatopepuka. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutongorota mwana wangu ari padhuze nerukova, mwana wangu anenge achingotamba aripo padhuze nerukova, asi munhu wacho waanenge achitamba naye handina kana kugara ndakamuona, because munhu uyu aimeka sure kuti pose paanenge achitamba nemwana wangu iye anenge akandifuratira. The moment yandinozoda kumhanya ndichinotora mwana ndo pandaibva ndazoona kuti munhu uya aibva azoita zvekujambira mumvura. Ndaizongoona besu rehove chete, but not hove idzi hove dzatinoziva, hameno kuti hove yacho iyoyo yainge yakaita sei, but ndingangoti besu racho raiita kunge nyoka. So ndo hope idzodzo dzandaiwanzokurota mukuzonotaurirana nasekuru vemurume wangu. Ndo pavakabva vazotanga kundirondedzera kuti ivowo vainge vakaroteswa, vakabva vaoneswa kuti mwana uyu kubva zvandakamuzvara ainge aine chipo chemanjuzu hanzi chainge chiri paari. Ivo vakabva vazoti vaifanira kuti vange vachizogara sevanhu veukama, sezvo vanhu vazhinji vekudzinza remurume wangu vaiva vanhu vekuti vazhinji vacho hakuchina achiri kuita izvozvo zvekunzi manjuzu nechivanhu. Vazhinji vava kungoita zvekungonamata. Vakazoti vagara pasi ndo pavakabva vazoti vainge vachida kuita cast away the spirit iyoyo yainge iri pamwana so long mwana uyu achiri mudiki, because vainge vasingadi kuti mwana uyu ange achizokura achitambudzwa neizvozvo zvemanjuzu. Then zvadaro kwakabva kwazoitwa an all night prayer kumba kwavamwene vangu, nesuwo takatoenda ikoko. At that time pakakaitwa an all night prayer, mwana wangu ainge achangokwanisa 4 months, ndo patakaenda kumba kwavamwene ndokubva kwazoitwa an all night prayer kuchidzingwa mashavi iwawo ainge achinzi ainge ari pamwana, nehope idzowo dzainge dzichirotwawo navatezvara vangu. Takanamata usiku hwose mukoma kubva samwe kuma9 kunosvika kuma3 am. Munhu waingoti kana ukati rarei then tobva tazotoenderera mberi nekuramba tichingonamata. Izvi zvakaitika muna 2022. Pose apa mukoma mwana wangu haana kana kuzombosangana nedambudziko. Then muna June this year mwana wangu ndo paakazotanga kurwara. Mwana wangu akarwara very serious. Ipapo paakatanga kurwara murume wangu ainge ari kubasa. Mwana akarwara zvekuti ndakashaya kana kuziva kuti ndoita sei naye, because muviri wake mwana paakatanga kurwara wainge uchingopisa, zviya zvekupisa zvekuti waiti kana ukamubata so waitadza kana kuramba wakamubata pacho paunenge wamubata ipapo, because body temperature yake yainge yakaita kushuta. At that time mukoma mwana paakarwara, the night before ndakarota ndakamira nemwana wangu ndiri kumadziva ikoko. Asi chakazoitika ndechekuti pane umwe mukadzi uyo akabuda achibva mudziva. Saka mukadzi uyo airakidza kuti pane imwe necklace yaainge achida kupfekedza pamwana wangu uyo wandainge ndakabata ari mucheche kudaro. Necklace iyi yainge
isiri necklace idzi dzemazuva ano, but yainge ichirakidza kuti necklace yainge yakambopfekwa neumwe munhu wechinyakare, because necklace yacho yainge yakagadzirwa netumwe tumabeads twakaita twewhite. So ndinowanzokutuona pamapictures tumabeads itwoto. Saka muchembere uyu paakaona kuti ndainge ndamurambidza kuti ange achipfekedza mwana wangu necklace, akabva azongotendeuka ndokubva afuratira akadzokera zvekare mumvura. Asi uyu muchembere uyu akabuda mumvura ainge asina kana besu umwe munhu uya wandaigara ndichimuona achitamba nemwana wangu. But muchembere uyu ndiri kuhope ikoko iye zvake haana kutaura neni, but ndakangonzwa a feeling ndiriko kuhope yekuti muchembere uyu nemwana wangu vainge vaine hukama hwacho, as if muchembere uyu ndiye wevamwe vakatanga dzinza rekunobva murume wangu. Inini pakati pavo vari tu ndaitorakidzika kuti ndini ndainge ndiri mutorwa. Akabva angofuratira ndokubva apinda mumvura zvekare, ndokubva ndatopepuka. Pandakapepuka mukoma mwana ndopandakabva ndatanga kunzwa kuti temperature yake yainge yava kukwira. Ndaiti kana ndikafukidza mwana kudai ndaita kuona kuti gumbeze rose rinenge raita kutota nedikita iro rainge richibuda pamwana wangu. The very next day ndakataura nemurume, iye akabva angonditi zama kufonerana namuchembere. Vana muchembere vakabva vauya vakabva vaona kuti mwana zvino ainge arwara. Takambozama kuti tinge tichinamata mukoma, but hazvina kana zvazvakabatsira. Dzama ravatezvara vangu vazoti situation yainge iripo yainge ichida kuti tinge tichimbotsvaka vaprofita kuti vakwanise kutivhenekera kuti chii chainge chava kuitika pamwana tisati takwanisa kuenda nemwana kuchipatara. Saka mumaraini imomo mandainge ndichigara pane vamwewo avo vainge vachingoitawo zvemasowe. Takati tasvika paya ndokubva tavashaya vanhu vaya, asi mudzimai wacho ndiye akabva ati aikwanisa kuti ange achitiitira umwe munamato. Akati achinotiitira munamato, murume wake ndokubva afona achiti ainge arakidzwa kuti inini ndainge ndasvika pamba pake. Ndokubva ati kumudzimai wake ange achitigadzirira munamato, asi munamato wacho wainge uchida kunopedzisirwa kumadziva. But dambudziko mukoma at that time murume uyu paakafona iyewo ainge achiti ari kure, mwana ainge atova serious zvekuti izvo zvekunzi mwana uyu aifanira kuti ange achitorwa obva anonyikwa mudziva. Takabva taona sekunge yainge iri long process, mwana ainge anyanyisa kurwara. From there on takabva tabata motikari dzezvipipipi tikaenda nemwana kuchipatara, asi unfortunately takati tichingonosvika pachipatara 20 minutes after tasvika pachipatara mwana ndokubva ashayika. Ndakarwadziwa mukoma, asi anyway kunyange zvangu ndakamboramba kuti mwana wangu zveshuwa ainge ashayika, but in the end pandakazorakidzwa mwana ndichiona zveshuwa kuti mwana ainge ava kusatofema, ndikabva ndatoziva kuti mwana wangu kwainge kusisina. Tose zvino tainge tava kungoregreta kuti zvimwe kuda dai takangomirira muprofita uya akazoenda nesu kumadziva kuti ange achienda kunonyika mwana uyu mudziva sematauriro acho aainge akaita achiti ndo zvaainge akarakidzwa nguva iyo yatakasvika pamba pake, kunyange zvake iye ainge asipo. Then from there on murume wangu akabva azosvikawo. Achinosvika ndokubva azorakidzwawo mwana ndokubva azoendeswa kuMortuary. Mukoma takarwadziwa zvisingaiti, asi anyway takabva tazogadzirira kuti tinge tichizoenda kunoviga mwana, but takabva tazoronga kuti mwana uyu aifanira kuti ange achizoenda kunochengetwa kumusha, nekuti vatezvara vangu navamwene ndo zvavainge vakataura. Mafiro awa akaita mwana ainge akarwadza mhuri yose. Then after ma preparations iwawo ini handina kukwanisa kuzoenda kuMortuary. Murume wangu ndo akabva azoenda kuMortuary. Mwana uyu tainge tamutengerawo kasutu kake ke white, asi murume wangu akazoti achinobuda muMortuary akati kwandiri,
panga pachipfekedzwa mwana ndaona sekunge mwana abwaira. But zvose izvi zvakaitika vanhu vakangoti inhau yekuti murume wangu ainge anyanyisa kurwadziwa nemafiro acho awo ainge aita mwana wedu. Asi takazoti tichinosvika kumusha vanhu vose ndo pavakazoona kuti izvo zvainge zvaonekwa nemurume wangu apo paainge achiri kumochwari zvainge zviri zvechokwadi, because mwana uyu mukoma akazotobwaira 2 to 3 minutes. Munhu wose weukama ainge aripo akatodanwa ndokubva atoratidzwa kuti tarirai zviri kuita mwana akabwaira for 2 to 3 minutes. From there on kunyange zvedu mwana takazomuviga, but mwana takangomuviga achingobwaira kudaro. Inini zvangu mukoma handina kukwanisa kuzoenda ikoko uko kwainge kuchivigwa mwana, ndakazosara zvangu. Asi zvose izvi mukoma zvakaitika zvinondirwadza. Dzimwe nguva ndinomboti kana ndikatanga kuzvifunga ndobva ndazvibvunza kuti dai kwanga kuri kunzi mwana uyu takazoenda naye kumadziva angadai achiri mupenyu here kana kuti angadai akazofa. Even now mukoma ndiri munhu anongogara achingoita regret yekungoti kambe paya dai ndakadai kuti zvingadai zvakazodai. And worst of all, last month iyo I then discovered kuti ndainge ndabatira pamwe pamuviri. And now nestress dzose dzandiinadzo ndinongogara ndichingozvibvunza kuti saka nhumbu iyi yandava nayo, is it going to be a healthy pregnancy? Nezvose izvi zvandakasangana nazvo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Izvi ndo zvinonzi zvinoshamisa. Yay, please let us try to speak with her in the comment section.